How are you? I love that song for Auntie Patricia. Hanzi handivine mashoko angu ukandiona ndisingataureka handivine mashoko angu because ndikazomabudisa hapana kumira zvakanaka. Good evening guys, good evening Patricia, Mandlove, Teresa Marumbwa, hi, Memo Chongo, Tabitha Maita Tenda, hi guys, hi guys, hi guys. I'm not here for a very long time. That was Feli Nandi singing. She's a very good singer. I love her songs. Ukanyatsoteerera zvaanoimba soka zvinonyatsoti joo. Song iyi iri kuti handidi nemashoko angu. Ari kuti kana wasvika pastage iye yekunzi watokonywa soka, zviri nani kuti urambe wakanyarara, nekuti mamashoko auchataura muenga mako hauzokwanise kuma-withdraw. Saka ari kuti handidi nemashoko angu, zviri nani kuramba ndakanyarara kuti tichengetedze ukama. Anyway guys, as SIS MELLY was saying, kunyoresa kuya kwatinoda kuitaka kokuti tingova ndingati chiko register rinonzi chiko, because ndazomboona taisa post pa ningirikini tikange tino violata nekuti vanga vachiti muda kutsvagurudza ma-information evanhu, saka tatiti taure nemuromo panapa. Zviri kuitika ndezvekuti vanhu requested to have a diaries register, saka that is what we intend to do. Okay, pane email address. If you go to the top of the post, there is an email address at which unogona kuregister. Tinoda zita rako, tinoda surname yako, tinoda phone number yako. If possible, tinoda country of residence kwauri iwewe. Ndozvinhu 4 zvatinoda: zita, surname, phone number, nekwauri iwewe. Tichakipa ma details enyu very, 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 very confidential. Anditi, asi tati tingozivana kuti aripo ndiani, asipo ndiani. Hazvina basa kunyange usiri kuda unge uripo, haizi mhoshaba. Vari kuda ndo vaticharegister. Saka tati tikuda zita rako, tikuda surname yako, tikuda phone number yako, tikuda kwauri kunyika. Martha Taruvinga, hi, how are you? Ruth, you say why? Why is because people have requested to have a diaries register. That is why we are doing it. As I said, it's not a must that you should give us your information. For people that have requested time and again, and we have been thinking about it, it's chingozvi disregard. But zvinenge zvakuya nepressure kuti wait, tingoda register. Kuregister chi, I'm lost. People have requested in big numbers kuti tadi kuita register redu repa diaries repano. Ende kana taita register titangewo nekuti kana paine vari pa register vane zvichemo zvavo zvinoda kubatsirwa, tiite charity begins at home. That is why we are doing the register. It's not a must that you should be on the register. It's not that kuti kana usiri pa register hatibatsiri. Handizvo zvatiri kutaura. But tinongoita bow down to what people have said. Deliwe, if you listen to what I'm saying, I'm trying to explain zvauri kubvunza kuti register for what. Vanhu vati tiregisteyo mazita edu tizive kuti uri pa diaries ndiani. Ndo zvakataurwa nevanhu. Tambenge tichizvi-ignore, but ma requests auya akawanda. Saka ndo zvatiri kuti kana uchida kunyoresa zita rako, nyoresa, asi hatisi kumbunyikidza kuti unyorese zita rako. Handiti, hatisi kumbunyikidza kuti unyorese zita rako. Vari kuda kunyoresa ndivo vonyoresa. Kana usingadi, it's still okay. Don't be pressurized kuti unyorese. Are we registering for free? Pa diaries takambobhadharisa anything here. Nai weduwe askana musadaro weduwe. Pa diaries hatibhadharise chinhu iso. Never have we made people pay for anything pa diaries. Never. And
I don't foresee that happening. Kuti kwai hanzi nyoresai muda kubhadhara. No, we don't do that. Isusu tinokumbira mari kana paine need chete yemari. Ndo mamiriro atakaita at this particular moment. Saka registera tichaita. Iregistera tinoda zita, surname, phone number yako nenyika yauri. Register mwoyo wako kana uchikuudza. Asi kana mwoyo wako une mibvunzo, please don't register until you feel you're satisfied with why you should register. Saka pa email address iri pa top up admin@sismellisdiaries.com. Vamwe vanga vachibvunza kuti andiselina pane Mutulisi Bele. You say you're late. I think ungatozo replayer and see what we are talking about. Try kufunga kuti ime alternative yamungaite ndeyechi. Probably I could give you my phone number as well. Number yangu, if someone could write it down, +44 79 460 73 586 +44 79 460 73 586. That is my phone number. Rachel Kaji Kainga, thank you so much. Anyora email address. And that's my phone number. Only send me a text on my phone number if you can't register by 4607356. Patricia Nyampo, thank you so much. Thank you so much, Fungai Teresa. That's my phone number. Chido, thank you. Only send me your details via WhatsApp phone if you can't do it on email, please. My phone yakazarisa. I do school fees. I do a lot of things on my phone. So only if you can register by email, will you write to me? Please, please. I repeat again, don't be pressurized. Thank you, Kerita Caro. Don't be pressurized to register. Kana moyo wako uchikudza kuti urikuregistere chi. Only register when you are ready and only when you are willing. Azvizi zvekumanikidza hazvina pressure. We need your name, we need your surname, tinoda number dzenyu dzerunhare, tinoda email address yenyu, ndo yatinoda. Izvi tiri kuzviita nekuti so many people have come to us vachiti ngatiitei zvakadai. Again, I said, tambenge tiri kuzvi-ignore. Tambenge tiri kuzvi-ignore. Kwaina Reagan, ko vari kushandisa ma-ghost account anti-Selina. Wow, that's very difficult because kana uchishandisa ghost account, if we need to get in touch with you, uri ghost, how do we get hold of a ghost? How do we get hold of a ghost, Kanandim? We can't. We can't. Or what you can do is probably write your real name and then can win a ghost account below, just write in brackets what your ghost account ya uno use apa ningirikini papa Facebook is. I assure you we are going to keep information ya mnenge matipa very confidential. I repeat, very confidential. Saka ndonya ya register yoyo. If you go to the top of the live, that is where the email address is. If you want to write to me, that is if you don't have a phone number, 079 460 73586. That's +44. So guys, good night. And itinorara. Thank you so much for listening to me. Until next time, Auntie Selina is going to bed. Good night. Panada kuti ndidzokeredze email address here kana kuti phone number tisati tabuda. My mwana, you will have to go back to this live and re-listen to it so that you get the gist of what we are talking about here. Mukadzokorodza ningirikini live ino munoona zvatiri kutaura. Guys, good night. Have a good night sleep.
and have a very good weekend. Tinokudai makadaro, and zvamunotiitira madiaries is no administration fee, please. Hakuna administration fee. Ukaona anokutaurira kuti kwanzi tiri kuita administration fee uchimutambidza mari yako, muri kutambidzana ikoko. Isusu seSIS MELLY's diaries ne-admin team hatizvizivi. Hakuna admission fee. Phone number Auntie Selina +44 79 460 73 586. That's my phone number only. Kana usingakwanise kusenda ku-email, but I encourage each and everyone akanditerera, please use the email address, please, rather than my phone. My phone ema-admin anogara ari ngirngir, manamba aripo, vamwe ve-school fees manamba angoripo, ende vanhu hobo. Saka phone number is a last resort for you to send your information. Mai mwana munonditsvaga alright, munondibata panamba yangu iyoyo, munondibata. Ladies and gentlemen, a very good night. Makati koshera mufunge. If it weren't for you guys, we wouldn't be doing what we are doing. Thank you so much for the support. Thank you so much for the support ya mucharamba muchingoti patinototenda kumberi. Thank you so much, guys. We love you. We do all we do because you make it possible by your donations. Even my comment imomo itori a form of a donation, because ukuto donate fungwa dzako uchitiwonesawo kuti todi. Saka tinongo kutendai on behalf of SIS MELLY and the admin team behind the scenes always. Thank you and good night.